ndakauya kuchechi last week Sunday ndichitsvaga mudharaunda handina muchembere papane nyaya dzainetsa saka hey vakuti chipa nyaya baba amuna ndikavabvunza vanotanga kuda kuchema ukavabvunza vanochema ndikavabvunza kuti mudharaunda vari kupa ndotanga kuda kuchema ndichazoziya zvipi mani kusvika izvezvi nditasemoni ndisingaziye handichingodzinzi vakafa mhenu ikoko hanzivo ndozvitsanangura sei mukuru ndunzwa kufara zvisingaite last week tichibva kuno kumuchembero wakangondipa madirections vaitonyara kuenda kunovaona vaondipa madirections bvandaenda bvandasvika vasiko then mangwana achona ayamande bvandaenda bvandasvika bvandaona mudhara. Are you sure you are ready kuziya mudhara wako? Yes prophet. Are you strong? Yes. Father, in the name of Jesus, I pray that you open his eyes. Let him know. Ngazi vedzinza rake nasi kwete rimwe zuva. I want you to be strong. Handisuda mazita. Mozi munondipisisa. Mudhara wake tamuona. Amuona ndizvo. Ndawaona mukuru. Ehe. Ndawa apa. Ehe. Ende mudhara wakachema nemufaro achindiona ndiri mupenyu. Ini ndaitotyawo kuti zvoni ndokunoratidzwa munhu akangodhakwa ndonzi ndiwo baba wako but hey ndikakudzai kuti ndotoshaya pekutangira ndakatanga kutopiwa foni yakanaka kutonzi uya timbotora maself chichi ndobva ndanzwa mwoyo wangu nyatsopombonoka. Unoziva zvinhu zvakaoma zvekuti munhu unokura uchipiwa mutupo wamai. Ndana kutonzi ndoera soko sene muchishandisa yamai dara ato nemwe mukadzi saka nevana saka ari zvonanzi mira nditange nambogadzisa zvinhu zvirapa then wombomira kuposta mavideos atakatorana dhera atakasangana nemafotos ndichifara nawo. But mudhara wako unomufarira here? Ndowafarira. Lavutano kuimba mai. All right. You know what they are doing. I know you are simply kuti mukufananiza face. No. Akusiriko. Don't assume. Young men, congratulations. We wish you all the best. Menda munogara zvakanaka na mama, right? So tell me kuti chi chaitika pa radio. I think tell people when you came what was happening. Ndanzwa testimony yako, but tell us kuti pamakasvika pana chi chaitika pa radio. Yeah. Ndofunga kana mukadzi wangu chaichaika angasina kana problem. Masongo anga ari mukadhika vaisada kumanzwa nevanhu. Radio yainzi volume radio. Karedio kadikidiki kakatodai so. Nyaya radio ndakati usadaro radio. Aiita sei radio? Airidza volume iri pamusoro. Okay. Young man, you are laughing. What do you want to say? Inini zvitongori fani mukuru wangu. Inda kuti radio ndo yavangarwire but yanzi volume yakawandisa. Masongo ayongoramba achidzokorera apa masongo amudhara ari kurira vaisada kuita se kumanzwa ndati pamwe murora pamwe ari romwe vanangoya ndichingofungidzira kuti pamwe vava vachipopoterana zvimwewo havadi kunzwa baba wangu achirira. So what is happening is mudhara wake muimbi mukuru anoridza dzimbo saka atitotaure zita mira saka mai ava hasha dzavo pavakamunzwa achiridzwa paredhiyo vakati kune muroora dzima redhiyo ndo chete zvakaitika saka vanga vaine frustration yekuti baba ava vakandikanya vakaita sei saka muroora mbva zvaitika kuti aitofarira kutotamba pamba pasina kana volume yakakura ipapa. So mama maifanira kunge makangoudza mwana mega because kuno kuti uratidza mwana saka kuvaimbi mototora mumwe mwana kubhendi